Murairo uri kuna dzimwe nyika iyi. Wongu wa mwana nditi kwanza ha, kamutiraka shataka. Andina, ndakanaka. Vana vachikura ngavadzidze tsika dzakanaka. Vachidzidziswa navabereki, vana mai nababa, vana sekuru vana mbuya. Ngavadzidze tsika dzakadini? Anenge asingatevedzi kwadura. Ati tasa. Nempama. Kwete zokuna dzimwe nyika uku. Ukati mwana wakangansa izvi boku bofona mapurisa kuzobata vana baba kuna hakuna kwadira kati tasa kubulaya kwakafa mwana achiitiswa munyunyu wacho achirowa kuti uri nyukama pachikoro kubva kubaya nebanga Zobvira kuti mwana akadai kumba ana dzidziso yakakwana. Anotora upenyu hweumwe mwana pachena pakadaro. Saka vana ngavadzidziswe kuremekedza upenyu ende mutoro iwoyo ngavo pamusoro pedu isu vabereki. We want our children to have a path and morals that are upright. Kana tikafa, tose chafa, tichenda. Tose wakuti asia nyika edu iri mumavoko evana vano wisisa, vano chingeriza mtemo, vano kudzana. Vana, ngaba dzidze, kuremekeza no kuda hard, honest work. Kwete kwanza kugwafa gwafa. Kugwafa gwafa mene kuzorewe. They must end honest hard work to get respected. Hako na kugwafa gwafa. Amen. Kugwafa gwafa hikoko. Wana wa shikura wa garaba uzwa. Don't gwafa gwafa. You must work hard. Mwa uza kuti, mwanangu ukaita simbe, uchaita mrombo. Wabu ze izosu.